chokwadi chazonyatso kubuda kuti aiwa vanhu munyika yezimbabwe vakajamuka, noda kwokuti vanhu vazonyatso kuwana mukana wokudza mutungamiri wenyika yezimbabwe zvavanoda. Taona vanhu vaya vakaresponda aiwa maexpressions avo nezvavanoda nemafeelings avo vachizviexpressa. Vanozviita after vaona headline rinobhuda richinzi President Idi Mnangagwa will not attend the US United Nations General Assembly in New York. Nzanapinda mashoko atoona kuti aiwa vanhu vanouya vachifila free kuya vachiudza mutungamiri wenyika zvavanoda. Anoti bosubscribe like or turn on the bell like kuti timira papindula awa tipinda pamacomments anobuda achinyorwa nepindula akakomentwa nevanhu vanopinda kutaura mashoko ekuti Zimbabwe is the chairperson of the SADC organization, not uya ainzi makorokoto pasong hazvisi zvake ndezvenyika. Vamwe vanobuda kutaura vachiti ku-UN kunoenda vatungamiri noti vatongi laugh out loudly. The United Nations kunoenda vari legitimate uko, hakuzi kumahumbo enyu eSADC. Mumwe waya nechiseka achiti rest in peace President Idi Mnangagwa. Vanoitaura mashoko ekuti rufu ruri kupotsa wena asi harutizike nguva chete. Mumwe anopinda nyora achiti okay, I got this. That's why they staged the so-called helicopter malfunction crash so that he could make up a security story to avoid bigger problems. Mumwe anopinda wanyora achiti he knows the ongoing conflicts in his house, now cannot go outside and play. Mwanopinda wachiti yeya dzinototyawo tikuna vanhu vari kufila free kutaura zvavanofunga. Vamwe taura mashoko achiti aiwa kuno ku-UN hakusi kuSADC vakomana, ende futi ku-UN kunoenda maleaders akuende vatongi vanhu vanovhiolata mahuman rights. Vamwe vanopinda vataura mashoko kuti aiwa chiitiko chakaitika paweekend yakanga iri away yavaiziva kuti pamberi apo vakomana vanenge vachidiwa ku-UN vagara vaisa mareasons emasecurity reasons. Tudze mafunguro enyu munoti kudii pamusoro mashoko anopinda achitaugwa nevanhu vina comment section medu. Subscribe or like and turn on the bell.